Makofonewo, mori musioni. Makofoni. Vansi vakwachi. Vokuma kuchitambira. Vokubatsira kuchishandise kuti vamwe vanhu vashuvane zvikwati. Class yechituru yemumwe uya anotsoka kuna Kristu achitaura kuti ndinozviziva kuti vakaoma vanoti vachikuna Mwari vochigare anozviziva kuti ane chipo asi munotomukumbira kuti achishandisa munotomunyengerera kuti aine munotoita kugamira kuti ashandise zvekutanga. Class yechitatu ndoiya dzimweni dzenguva vasingati kana kuita anything muchechi vasingashandisi kana chipo chavo kweklasi sevaimbi ndozviziva kuti vese sekwaya muri kuti kweklasi yakapiwa chipo yekuchishandisa ichiimba asi kukaona kwaya isiri kukura there is something wrong with that gift. Mukaona kwaya isiri kuwedzera pane zvanoita nezvipo zvamakapiwa. Kristu anokuudzai kuti chipo ichi chinofanira kudzoka chichiwanda. Vanhu vachiwanda vanhu vachigamuchira vanhu vachiva nekufara. Kwozotaurai nekuti uyo anopiwa chipo akachishandisa zvinowedzerwa kwaari. Uyo asingachishandisi chatoreva amazadiwa maungana ini sezuva rekuzvinamatira rwerwendo rwendo rwokuenda kunoimba rwendo rwokuenda kunorumbidza Mwari rwendo rwokuenda kunoratidza zvipo zvamakapiwa namashuviri ndozviziva kuti raini ndozviziva kuti mune zvipo zvakasiyana siyana asi tambatirai chipo chimwe chete kuti chipo ichi tisafa pauri asi chiite kuti vamwe vanhu vadzidze kubva pauri. Sisiri yatinomuona isu kuti mupenyu waakarama anotendeutsa murume wake anga asiri mugoma kubva muKristu. Anomutendeutsa nechipo changa chiri maari, chipo chaikwevera vanhu kuna Mwari, chipo chaiita kuti vanhu vaswedere pana Mwari vanamata, chipo chaionekwa mukunamata kwake, mukurarama kwaita, mukuimba kwaita. Nasi sezuva ratikunamatira kudai maybe pekupedzisira pachinobuda muno masikamata izvozvo unogona kutarisana nakuti wako kana kuti arikuboshwira kumberi kana kuti arikumashure wongomuudza kuti usauraya chipo chako womuudza zvakare kuti uri kwezvereva nokwaya. Chinangu chatakuona kuisa chakaoma. Vanobvisa zvipo zviri pavari, vanobvisa zvipo zvavanopiwa naMwari, asi aizvozvo isimbo, vanodzingwa kuvhomerwa. Ngatisadzingwa nekuti hatina kushandisa zvipo zvedu. Handisi kuziva kuti mukasadzoka muri number one kuti makashandisa chipo chedu kana kuti hatisina. Sadhimbi namumwaro wakozi yakazodzoka iya kuti makanga vane zvipo. Asi kukadzoka kusina kubvira ndoziva kuti pane anga akagarira chikoro. Asi haakukundawo kuti kunamata tikauvimba izvozvo tikasauvimba tokotenda Mwari nezvipo zvatiita sezvatapiwa tozvishandisa next time kuti zviite zvakanaka. Panguva yaKristu chataiona ndechekuti madzimambo vaienda kunogadzwa kune imwe nzvimbo vosiya vanhu nharaunda vanovamiririra vozodzoka nembiri vachipenya vachitonga. Kristu paanopa muenzaniso uyu ari kupane zvamambo anoenda kune imwe nzvimbo osiyira vanhu zvipo zvake kuti zviwedzere kuti paanodzoka akutonga kudzoka nesimba. Amazadiwa muna Kristu, chidzidzo ichi chinoburitsa mazuva ekupedzisira upenyu hwedu kuti isu savakristu tine zvipo zvatakapiwa. Savakristu mumwe nemumwe ane chipo chake hakuna munhu asina. Mumwe anogona achiimba, mumwe anogona asingaimbi. Asi mumwe nemumwe there is a certain gift yaanayo.
Kristo panoda kutsoka mumbiri yake kutonga anofanira kuona zvipo izvi zvabereka zvakaita. If you remain where you are as a Christian, there is no growth. Kukura munoonekwa nekuwanza zvipo. Vamwe vanoti kana waigoimba besi unofanira kusvika wotevera, unofanira kusvika wobauto kwangoona une besi chiri kusvika kurufu pane chakafa. Pane zvinofanira kukuramatira ndomuisaina zvinoramatira. Tinoramatira kuti inisara imi zvipo zvakonazvo zvisangogumira kuimba chete, zvigumire kurumbidza Mwari. Zivai kuti kwaya inguva yekurumbidza Mwari. Hatisi vaimbi chete vanongouya kuzoimba vodzokera kuti four settings after kwaya. Zvatinoimba zvinoyera mashoko avaya. Unogona kuti chipo chekuimba kuna vanhu vanoimba vasingararami zvavaimba, asi ngatimbotendere kuti Mwari unoimba. Asi anoimba Mwari achichema achigamu achibuda panze oshaya kuti kwazvoimba. Nhasi ndamatirai chipo chekuti zvipo zvenyu zvinowedzerwa. Chipo chinowedzerwa ndechiya chekuti maakurarama kwaya muna zvose zvamaakuita zvepanesu. Saints are those who live their ordinary lives the next ordinary way. Vanorarama muzvidiki izvozvo vachiraramira Mwari. Kana muri vaimbi, simba ramunaro kuimba mukurumbidza Mwari. Rambai muchiriratidza nyangwe magariro enyu. Rambai muchiriratidza nyangwe nezvamunobata. Rambai muchiriratidza nyangwe mhuri yenyu. Tokunamatira chitsaura nhasi kuti Mwari akutungamirirei mufambe nenyasha dzenyu. Mutungamiri munodzivirwa kunyepo dzose nyama nedzomweya kuti pamunosvika rangarirai kuti muri vaKristu. Munhu wamunosarudza, Mwari worumbona.